Tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva remakumi nosere mwedzi uno wandira. Idi midigo riri kuramba ichindoitiwa nehurumende nozeki yaenderera mberi nyasi wamunangagwa wagoburitsa gwaro rowakureketa kuti dare rinogadza wanhu kuti waite nhengo dziri kukwikwidza musarudzo rigare pokare nyasi kuitira kuti watanhatu waye wanosanganisira wabiti wapindepo kare mukusarudziwa. Idi zvakatooma ipapo wabva wapinda hawo wakaenda kosarudziwa. Taringa kuti tione kuti wachagodini pamberi pam. Wachiwenga waisa zvimwe zviga zvomupfigwa nyasi watiwo wagumbirira kufanira kutanda nguva pakati pousiku kusvikira nguva 5 dzomakuseni. Wati vanhu vese vanofanira vari mumba nguva zvikoro kwai zvakuzobvuwa zuva rochinomwe romwedzi uri kuuyayu. Idi wabereki nadhirirai motoita bau chairo kuti muboye zvese zvinodikana kuti wapwere wabenuke kuzvikoro. Kwai nzvimbo dzokujira pabodzi pono mabhawa nenzvimbo dzokutandarira dzinovhuwa kusvikira nguva 10 dzomanhoko. Idi vanhu vakufanira manje kuchiita kuti waende konakiwa wari ikweyo. Nyasi chirongwa cho Citizens Coalition for Change CCC chokuti vanhu vapfeke zvinhu zvinoruvara rweyero aiwa chaenderera mberi chikanakidza vanhu vese dande mutande nopese pese vanhu vanga vari kundoita kupenda yero zvese aiwa tatoona kuti zvanakidza nokuti nyangwe zanu chaiyo yatopindirawo ikaenderera mberi kubatana newamwe wese kuita zvokupfekera zvoyerozvo. Aiwa zvinokudziwa izvi. Hurumende inenge yanangana naBiti mutetwa uyo anowanetsa mumataremu nonyaya yokurwisana nekodzero dzevanhu. Ipapa wagoreketa wachiburikidza noLaw Society of Zimbabwe kuti kwai agoendeko wanyorera achipindura zvaagoreketa zvokuti mutongi mukuru Malaba akapambiwa. Wati zvowada kuti awanyepe kuti zvaimbotekaira sei. Tichagoringa tichikunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei pazvinoburikapo. Kwai wachinamasa pabodzi pono mumiriri anonzi Andrew mutetwa waitiwa ndiwo wamwe vanhu wokusadhaki wanogokwanisa nokufanira kuti wagoite zvokuita kurandutsira vanhu vanenge vari kurwisana kana paita zvakadando munyika dzakasiyana-siyana. Idi zvakatooma zvinoita kusekesa chaiko. Kwai kuno wabasa wairi waisenzera kambani yeEconeti kuChipinge wapuwa makore anosvika 12 pabodzipo okugara mujere. Kwai wapuwa makore nonyaya yokuti wakakwanisa kuba panguva yakarepa mari inoita mamiliyoni 20 omari yomunyika kuEconeti. Izvi zvakatooma mabi yangu unosaya kuti kohokona warumewa waigoita kudandi. Tinoivimba kuti wafunda chidzidzo chaicho. Kwai Jethro Dauramanzi uyo akapa musi wechitatu anogona kundoitiwa gamba ronyika. Tamirira kuti timbwe wakuru wehurumende kuti wachagodini kana wareketa aiwa tinokunyepai. Kambani yehurumende yozinwa kwai yagoreketa kuti madhamu asvika pakuzara nozvikamu 90 kubva muzana. Asi pamadhamu eseya rokwamutoko ribe mvura svinu pabodzi pono madhamu okuguta roBulawayo kwai aribe mvura svinu. Mvura yairimo izvezvi kureketa kuno mumadhamuko inosvika zvikamu 40 kubva muzana. Idi pakaita kunyangariwa chaiko. Wanoreketa makwai wagoreketa kuti kwai zifa irikuda kugodzinga nomene mapeza pabasa. Kwai ipapa wakuda kuunza wamwe wanamurairidzi wonhabvu wari kubva kumajeremani. Paribe agoziva kuti sei kana kuti zviri kumbodini. Ticharamba takaringa ipo zvinenge zvaitika tinogokunyepai. Tindori panhabvupo kwaino PSL wanhu wanoda kuona hawo mutambo wenhabvu ichitambiwa kunhandareko aiwa wachagobvumidziwa kuenda asi zvinenge zvindotedzewa zvinhu zvodziwa mupengo rakati kuuyari. Ticharamba takaringa kuti one dini tichigokunyepai ipo zvinenge zvaburikapo. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese.
kwaSouth Africa neLesotho mumwedzi wa10 dzinogona kubvumirana pasi kuti wanhu wavo wakone kuenda kuLesotho, no kuLesotho wachikonawo kuuya muSouth Africa kogara zviribei kuti wapiwe mapepa amwe anoida kupiwa vamwe vanhu vese. Zvikadandi aiwa tinoti tinowarovera manja nokuti zvinhu aiwa zvezvino. Wachakwera waisa wanhu dare remakurukota avo munyasi kwaipapa wanhu wawagoisa wazhinji wacho ndio wabodziwo wanga wandoripo. Unosaya kuti kohoko wakanga wambowadzingirei basa wachida kuwabenhutsa pokare. Wakuruwa wanenge wari kuwaremewa nokuita izvi. Kwaino vamwe waakuchiona manje kuti kutekaidza kereke kwakasiyana nokutekaidza nyika idi zvakatooma. WokuNamibia wari kuti waakuda pokare kuti warekete nohurumende yomaJerimani kuti iwabhadhare kugwarasha yagoita wanhu veikweyo. Zvikadandi aiwa tinozvikudza dai zvaramba zvitoitika idi. KuRwanda kwai wanhu vese vanenge vari bekubayiwa kamushonga kodziwa mupengo wachadiwa munzvimbo dzinogara wanhu vazhinji. Idi pakatoita kunyangariwa chaiko. Ticharamba tichiringa kuti zvichaikoneka chere kana kuti zvinenge zviri bekukoneka. Kenya yagoreketawo kuti nokubisiwa kwakaita kurambidziwa kwaita ndege nevanhu vari kubva kuKenya kuenda kuUAE iwo wachibisawo manje kuita zvibodzizvo. Idi wakuru wokuAfrica wakaramba wachidandi aiwa zvinoita kuti zvinhu zvireruke peno kujariwa kungaite kushoma. Mukatikidzwa wokuNigeria kwai wagoreketa iwo kuti wachada bazvo kugonyoresiwa bvunzo dziya dzinonyoresiwa vanhu vanobva kuAfrica dzokuti wazikane kuti vanokona chirungu chere, inonzi iyo IELTS. Kwai papa wanhu vanotosvika 50 ozviuru wakatonyora wachida kutosaina kutoti wachiri kuda kuti zviitike izvi. Ticharamba tichiona kuti zvinokoneka chere nokuti mariyo aiwa $200 omadhora okuAmerica itsvinu yakawanditsa. MaBritish ari kuramba achindoita mari nozvinhu zvakadandi. Apa inonzi inogara makore 2 basi unenge wakutoda imwe. Idi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Ticharamba tichiringa kuti vanozvikona chere kana zvikakoneka aiwa Africa tinenge tatisununguka idi. Tiri ipapo zvedu tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.